Ah, so far maproblem ese inini kuside kwangu namad mad mad young mad mad na big mad man big mad man from Canada. Tingoda kudya zvatikuda, mabhebha tisikuda, ini ndini ndikuda aiziva zvekuti teri sezvatiri kuita isusu tikuzviitira sitirawana life yedu aiziva handi ndotema titonayo taura tasanana kutonyeya vanhu aiziva. Zviro zvakanaka zvakadai zvakana ngozi atomboya nepadhina choti kondiono nyeberi mombe zvamwari mumwe wangu kuti todya zviripo kasi toita zvatawirirana ane ndizvo following chi instruction nyeberi twani ndo zvamwari nyange tikadhakwa pana pana hatisi right isusu takadai tense but tirinani pane vamwe azi vamwe vanobira vamwe saibira vamwe kana kunyeya vamwe chakaipa kunyeya vamwe vanongedzera munhu rugotsi waiziva hatirinani isi tongodhakwa tongopedza takadai tonorara kana unogocha waizi ndo life kudiwa navanhu ava esa takamakirwa kazoti tinenge tichingoita zvinhu zvedu hapana anotimisa ziva kuti tinenge tichidotomamisirwa izvozvo mati anoda kumamiswa but anonga ashiya mukana ndotomamiswa but ndotiza ah, but anonga ashiya tokubatira kupa ndo kazhinji plus ndokudza chokwadi waziva chokuti ndoda toudzwawo chokwadi saka vanhu vakatondibuka zvekudaro vanuka kazhinji vanhu vanongopresenda kuti ubudise bhegi ende usatombomira wapa bhegi because ukatomamiswa mamisirwa mari yako ane ndono hapa dai ndiri muhombe dai ndomamisa mari taiyo inojairira saka iwewe ubona zvakakomborero namwari mablessings ekuti hauna problem and hautsvage munhu vaziva ngoti uzu vanhu vatokurwadzisa pamuka uzi zviriko munhu wese zvitoriko kulife but unongoziva uramba uchingopa asingakudi wakabvota asingakudi nyebere boys yafeya Ofeya boys mutadzirana ambotadzirani mati kunze kwamwari kunze kunze kwamwari andi kuti pese pese amwari ndanoita kugonira vataurenda ati mwari adanotraya nyebere vari nani but usati kutadza uchiziva kudiwa kuna mwari chaivo tadza uchitemba sori hazviite kana inini handizvide saka mboenda kuna mwari wayo nyebere zvekuti unondotsika meja chitemba uri chamuti mari yesupa hazvishandi indamudhirira kana ipapa hazviite kana mati mati ah, mistake unoiona Comrade Mado munhu ari right ari kutaura kuti izvo eh, kudenha munhu imhosva ende tiri mugwara rekuti zviri zvatiri kuita hurumende dzinopindira dzapindira chasara ndezvekuti hurumende dzisina kupindira dzizogona kupindira kana dzichinge dzatenderwa kunyanyanya tidi kuti titendere vanhu vanoda kuti vhiringa vhiringa zvakafanana munhu anotsika maruva anogona kupinda kana kuti pana bango mahara pana gweja mahara kana kuti panext pedu pakaseke munhu usapinde chimboenda kwauri kuenda nekuti imba isi yako. Kwati gweja anonyengedza kuti fara penga. Meja ka saka apenga bozi kuti zvinhu zvinhu zvinomauka. Saka vana vatomaka nyeberi. Eh. Ah musama zvozi ndindatanga kudaro here. Ah pamwe ndini ah mablango ndibatsiro. Kwe unopenga. Handi zvinoita vanhu vanhu. Vanhu vanonga kamaka munhu. Silent pattern yemunhu kuti handifariri saka anobva angondisvibisa. Iwe unongongosvibi ndikangokubuka anongokusvibisa ita. Zimadhirapera sina mari re. Kuti ya rakandiita kudhara re anende ndita kusawirirana. Ah ndi mari hani mari. Iye kana ndikutaura kana ndakumaka. Handi ndandotaura kana ndakumaka. Love shooters. Handi ndandotaura ndakumaka. Ya yangu here kuti. Ikaenda yagweja. Ikaenda yagweja ka 5. Vanokupa dhura. Ah ndiri ndifurire zvekutaura. Nditorerwa madhadi munhu anonererwa. Ndeyagweje. Ndeyagweje. Kuna zvinhu zvacho. Ndeyagweje. Mira mechi. Imari, vazi. Ndiyoyo mari. But hauna kuvhita unoisa. Ndageza. Ndageza kupi? Cheshuwa na mwari. Ah kutseke. Ona mwari. Wageza. Mvura inotonhora. Shower. Shower. Haichatonhora manje. Ah, kurira chatonhora. Ya ya anitiridza chayo. Eh. Ya ya yapfuura ma. Ya yakunyatso kutonhora zvezvo kuti 3 inongodziya. 3 4 yaima monya. Nyebere manje. Ne 6 am. Ndiye mamonya kana haya ramba inogezeke rinenge yakuda vereva kuti togeza. Mati ndono wangu ndibuda. Unotsvaga sana. Kana ndikanotenga jembe pana pana. Toidi pamaguleza. Kwanza sadza kwatembotenga sadza uku. Unonzi pani una 7 manje. Ndipano kwamembo ndiende manje. Pana kwatemboenda na boli. Kule. Pana ndine namadhi boli ndokupaziya. Chititsvagire jembe vane zondo. Pamazono vakambokutsvagira zondo iro. Havasi. Vana vanojairira. Havafungi. Dai ndo ona. Pakuda kungoshandisa brain kutoita sei. Hausizoona wewe. Tsvagira Batman, Batman dogs. Waiziya. Matomutsvagira zondo. Kwete uya makaisa tumasini. Munoziva zvaasingadyi zvese hapana chamusingazivi. Munhu atone mari kudhara kuda zvinhu zvingoriko. Nyaya dzacho hamusimbomuudza. Hamusimbomunakidza. Anongodzokera mani. Nyebere mari. Feya, haita feya, anodzokera. Because ona chi. Munhu ane zvese cha ndemuchotora kutoti. Deni kutomushungu. Bai saka sikiri mai makatotenga mama kutomuona. Vakatochengetedza munhu. Anobva zvinobudi handizvidi. Takaenda. Takaenda. Handi muno ndomunotoya kutsvagira tumanaiso totozvimbisa vanhu vari kuzvitaurira mabhuluzi. Twangugara nato zoti aya madhi atimakise madhi pakuda chakati. Hapana namoko. Bhori jakadai so boys. Munozodini? Madhi acho anombotora ngwana mbuya nebhegi racho. But skiri mabhito sachira madhi kono vanhu ka havagonereki vambotoona. Vafana pepe ndindakatenda akadhadhiri ndega ndega wamwe wakabva ngoti takaenda mwazi yako ake ende zvazvaiita mari dzasina kushanda ndiani ngwani waitira zvezvi asina singatindi ndiani imeji akambokupa 5 dollars asingaiti Ari ndiani mamuzi yako ani Council. kasikupi Council vatotengesa moto. Munayo muri pa 10 US ne 5 US kawanda. tazvekubasa aza zvekubasa tazveufree zvingoti ndiani Ah, variko mira mira Iwewe. Variko. Unoya uchinetsa pa pa Una- una uyu. panonzi. Pakawa. waona zvandikutaura Ndionoya uchinetsa pakawa. kuti life yakasiyana nozoona unokwanisa kupiwa paupenyu wako unombopiwawo mari nemumwe munhu Ndopiwa. Kuti Ndine pese pese yangu ka. futi. But ku vakaita senge madhu how many times achitipa mari achitiitira zvinhu Akawanda munhu mukuru. besides izvozvo munhu mukuru tese tivanhu vakuru pamwe takaenzana chikudzii tadoita mumwe munhu mukuru ona meja sezvokuti kupfuurira Saka waona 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 inini munhu wekutaura nyaya kana kuti utaurako. Ari kupfuurira. ona zvandikutaurira ndikutokuudza Ari kupfuurira. Meja anzi kupfuurira. Ah, musina kutaura. zvandikukutaurira pamwe ndakakumaka Taura. Saka takaisa kumaka ndikati hatisabvise kumaka Yeah. pamwe ndakakumaka zvese zviripo but handisakuzvinzwa iri kutaura Ungandimakire kana muzukuru here kana ungandimakire kawa. handingambokumaka kameja Muzukuru undimakira. handingambokumaka kudhara pamwe tatomakana kuti madhauya pamwe asi kuzivaisa pamwe tamakana kuti iwe waita sei wakauyawo mazuva ano zviriko kumazvese tachiwirirana sei Takatowira. Vanhu vanobuda. Tokuwirirana zvinzara. Imwe show yokuti unomuda but mude zvinhu zvekuti munhu wese ndozvandomadira anomuita paimwe way yandikutaurira Saka nhasi tikuita sei? ukatenga iwe ndiwe wake iye azonzwisisa kuti Kutaura zvekuti wake wake cha kana mufana wako kana mukoma wako madhi handiwe wakutokuenderana naye but ndiwe mudumbu mako zviriko panyaya yekuti hamboenderane pakuti hausi kufarira izvozvo handi ndizvo kwena blazi yangu ndikawirirana naye here makazvitarisa makazvitarisa inini manje ndikawirirana nablazi yangu zvekutodaro kwakuti andonditi so so hazvide ka handi ndizvo saka ini ndikatedzere zvaanoda here nekuti ndi mukoma wangu ndiri mumwe murume kana ndiwe andinongoteerera kuti yesa blaz but but handingazokwanisa zvaanoda kanyeba ngataure amana Taura, taura. ndo true Fair. ndokwanisa zvinoda mumwe nayo ndaenda nduna ndingazvigoniwo amana zvinoda mumwe munhu Feya, utaura feya. Ah, fanika ari muru ah hanzi ari muru Ari murume ndikangotrayavo zvinongoita murume wese, asi chimoko changu ndechanoko traya kuti zvachinoda zvese. Ah, kuti inga meje zvafanira meje ndingakutira zvaunoda. Ndina kupenga. Uno mari inopera. Ah, Inopera mfana. Vanondiona. Vanondiona kuti bva pano. Mari yako iyo. Vanondiona vanonditi iwewe manje wakapusa pakuti kushandiswa nemumwe Nemumwe. Sachinzi munhu ushandira mhuri yako. Ah, nice one, nice one, mukoma. Yeah, enda urara. Pamwe pamwe ndamudherera, but nekuti achokwadi kana chipere chandabvisa chandazvandawedzera otaura kuti wafevhera apa. Handiti. Aiziya. Yeah, watakaenda. Zviriko.